Madana, Alfred, and Femi. Ndiani ndi Alfred. Ndi Alfred ani mdimu ndiani? Madana. Kumana odo ini sochipora. Alfred Madana. Umwacho ndiani ndi Sylvia. Sylvia Madana and Femi. Murise muri mpashana tezvara. Okay. Ini baba Alfred Madana ni mwanasikana ni Sylvia Madana ni Mhuri nodiwa idari na mambo pasina kukundikana kuzosangana nemhuri ikwe mukwasha wenyu Kenneth Nyagadza. Nyaya iri kutaurwa panapa mhuri yekwa Madana neyekwa Nyagadza pane nyaya yavari kutaura yekuti wakudeidza hapana asungisa umwe handirika ndoda kuti munzwisise nyaya iri panapa hapana asungiswa but madaidzana mese kuti ndiwe kutiyanamisai saka musazoti masungiswa nokuti hapana atemwa hapana iswa mahandicraft hapana arara muchitokisi mabva kudzimba dzenyu muchadzoka kudzimba dzenyu tiri kuwirirana saka mhuri yekwanyagadza ndimi makamhan'ara nyaya iyi maybe mungati pamusoro yenyaya yekuti muri kuda kuti tigadzirise papi pasina kubhenda pamusina kuwirirana bambo pamusoro idare taurisai vanhu vada kuti vanzwa pamusoro idare sisi naSamadana marererano yatakaita takaroverana mune zvakanaka asi kurora uko takaita tichiti tarora munhu nhasi mangwana potinokurudzira munhu akavharwa mukomana aibva tindabayiwa saka kubayiwa kondaita wakazofamba iwo wega wega Samadana iwo waibva waenda kuHarare kuwedu uya wakabva aenda kuHarare isusu tisiruziva baba baba kuti mwana aenda kuHarare kwezvo aenda kuHarare ari kuenda kuiti vakwasvika ikweyo Samadana aibva asvika wakabva wadaidzana nawo waenda koratisa ikoko Samadana aibva zoti inini ndatengerwa ini ndatengeswa hwai ari toti chechi ndeiti ndiyo nyenyedzi nomwe ari Enoki nyenyedzi nomwe aibva atengeswa hwai iyoyo yatengeswa wakabva wazoenda uko wega wega mani ubva wasvika ikweyo bva wazi Samadana nyaya iripi amene zvakaenda kubhadhariswa uri uku dzasu wakaenda kupi kwacho isusu vana baba vekwanyika zvakasiya wakaenda iye mwana wedu naSamadana vabva vaenda kobhadharisana zvakabhadharisana wabhadharisana vazodzoka isusu taisataziva mwana wedu aibva azorwarazve kurwara kwanga ari kuita futi kukanganisa musoro wake ndiwangosutora mushe vatauya dare vatachiti tapindawo mudare tikati regai timbofambi vatafamba tafambawo dare kubviko takabva tazi Sanyagadza nemimimi munofanira naSamadana murapiwana muri pamwe saka takabva taenda kune madzibaba anozi madzibaba ngoni vatasvika ikweyo kazi nyaya iripo kuti munofanira kuti mufambe mazora hosha yedu tiipere yanga yasopera makuru kwana madzibaba tisapera kuti kuita hosha iyai toita sese ndipo takabva tati isusu nyaya taitadza regai tiende kwaChangamire mwana ari kungoramba ari akutotinhira zvekubva oenda saka toita sese tikati regai tidini tiende kwaChangamire
tene kwachangamire vasvika kwachangamire vatabvunza kuti tinoona ri munhu kuti atibatsiro pamwana edu arorwa mwana uya zvishuwa tagara naye kuti auya naye pachangamire takatapiwa kwasastori chimboendai moga zvese mwana kwasastori vatasvika kwasastori vakabatwa daro sasa si nini kuti munge muripo pamwe munofanira kuti mufambe nani natezvara ndemunotomuti mufambe mwese mugadzirisa muri pamwepo mugadzirisa mwana wenyu kwamadzibaba ngoni futi takataurwa kuti munofanira kuti mufambe futi natezvara tiri kwamadzibaba ngoni ikoko kwakavha tadaidzawo takava tatuma samukuru edu samukuru tagutiri mukadzi wacho ndisagutiri vatamutuma kuti tiendereyo kwawe kwasamadana motaura kuti isusu tivati tifambire pamwe kazi veshuwa vaenda samadana isu akashamisa akavhawe kazi inini nyaya idzi dzekutaura ndakasodzibata kare nokuti ndandifamba ndiri ndakafamba nawo kutengeswa hwai ndatengeswa hwai yangu ndapedza kutengeswa vandamurapa vandazodzika seruko kubhadhara mombe saka zvatakabhadhara mombe zvakundinetsa isusu yaibva tipusa ndikati mimi makafamba uko ko isusu ana baba murufamba nemwana tisiripoba sei zvatinetsa apa adaro samadana akavhasvika futi tiri kumubvunza kudaro potakamubvunza akabva achema ari mumba mwedu mavhachema tikati nyaisitoakanezvichirasa right tauya kwasastori taayo kuetapo tagadzirwa mwana edu ari munofanira kuti mufambe futi nasamadana isusu chekunyika tavatapa techishairwa tatangotoi uku kufamba ruziva kufamba mwana anga rutena musoro kuenda futi pane n'anga kana kuenda pane muprofita takabvira kuzoenda pane n'anga baba madara vari panapa Mudi pano ndiari hapa. ndimi upi Mwanangu ndiari hapa. aiwa baba Ndini ndiko. imi muyai pamberi kwete kuenda kuseri uyai apa Ndatungamidza mwana ndiye baba wangu ana iwo. aiwa imimi ndimi makafamba kamwana ere akafamba hatisuda kuti tituruke titakudzeka mwana mutanda une masvosvo Ndiri pati. uyai apa tinyatsi kuringana donyatsa kuringana saka imimi makufambira pamwe chete samadara nyaya yataurwa namukwambo Nyagadza mune nishoko here nenyaya Ndisi. Shoko ndinaro. Chakutanga ndakanga ndakumbira kwa Mungu. Nditi. Pakutanga kufamba namukwasha wangu. Handisizo ndotanga ndabvunza. Awa iroya ere kuna mukwasha wangu kana kuti baba kana kuti sekuru ndinoda kukumbira kuti baba baba. Inini ndiratuma mukwasha wangu pakutanga. Wona shamari enda daidza bereki wako. Wauya na chiremba pamba pangu. Hana wenda kumbaka wangu. Wala pamba pangu na chiremba. Kumbe sababa. Kuti ndiwo watoa chipamba. Ndikundizwadzisa chivapa mwana wako. Ndikubasa. Vanhu porofitana ipapo wapeta porofitana na baba. Ndazouyawo inini. Baba kundipira. Ora iri baba maprofita kamabvuma iri hanzenda bvuma iri zvatora chipambo zvatora iwe uchiribiki yana katora chikwambo baba wangu wakabereka imimi zvatorera hanzadzi yako ndechi kwatuka mota miromo zvatora chipambo chakuti chidzivirire chichengete mhuri yangu handiti Waraiti mkwambo wonditorera n'anga nenyaya iyoyi waraiti yenda yadaidza wabereki wako wauya kwashangu anapindura kuti inini baba wangu akafa handina baba sina mai badzikumba inozvimirira ndega mai wakauya mai ndakamutaurira kuti ndadaidzi mai iyo kubva ati aiwa imutorwa inozvimirira ndega wari pana pamkwambo wangu awa handiwaziva tinodaro noti pamwe ndo pakatanga kutenderera musoro pacho handiti nekuti hakuna munhu anoti handina baba iwe unoziva kuti bamukuru aripo kana kuti bamunini aripo
toti ndopakatanga urwere handitika but hamuna kuzviona. Nekuti kana dai munhu ukati baba akafa mai ndiye akakutakura mudumbu kuratidza kuti zvese zvakaitika pauri mai anodini anozviziva bhosi ndiye akakutakura mudumbu mana unobereka mai baiwe mai ndiye akakubereka saka ina ndikwanisi kupikisana namai wangu nokuti ndiye akatakura mudumbu make kuti ndizoziva kana hama dzese zvakabva panani pana mai. Saka kana mukwasha akati izvo mai mutorwa ndopakatotanga hosha ipapo nokuti akanga sapozi nga dai akadaidza mai nokuti inini kana ndichindoromba ndinondoromba nemukadzi wangu handirombi ndega. Saka nyangwe ndikarara ndisipo mukadzi wangu anenge achidini achizviziva. Saka angadai akandodaidza mai wouya kwamuri kuti ndanzwa mukwasha ari kuti ndiuye kwakanaka here muchidini muchikurukurirana. Saka toti ndopakatanga hosha ipapo ngatisendeke tifambe. Handitika nhasi wauya wananyagadza wari kutaura kuti omana endai mutaurauka wauya wane dambudziko rapo kumukwasha imi munoriziya kuti mukwasha zvinasofamba zvakadini zvakanaka tinotsvaga zvakawanda toda kuti tibatsirane nekuti toda kuti tiumbe musha wanhau unogona kubva watoputsika. Handitika toda kuti wanhau wadzokerera navo nokuti wanhau wanga wasina kurambana besides urwere. Handitika urwere ndounenge wada kuti pesanisei wanhau asi wanhau wanga wari kudanana. Saka sida kuumbiridza mhuri kuti idzoke chi pamwe chete chengete mhuri. Saka zvanaka kuti mauya imimi nyakutumbura. Handitika ngatichitaurana tiri panapa kuti todii kuti wana wedu wagare zvakanaka. Ndosaka ndakakudaidza inini kuti uyai titaure kuti uyu ndiba munini wangu yakarora munini nemudzimai wangu. Pamwe hamuzvizivi mudzimai wangu panapa ari panapa uyu mukadzi wake uyu munini nemudzimai wangu panapa. Saka isheka wakanga taura inini wazoya kumbo kwa mama ikoko wambosvika kumba kwanu chivadzinga here. Baba kana toda kugadzirisa chinhu ngatichirega kutsvaga zvakawanda. Inini baba ndine simba rekuti ndikaona pamba penya pasuri kufamba zvakanaka ndinototenderwa kusvika kubvunza kuti chii chiri kuitika panapa. Ndinotenderwa nehurumende nekuti nhasi nhaurwa yenyu iri panapa iyi ikataurwa vanhu vanobvunza kuti mambo yenyu ndiani kana kuti sabhuku yenyu ndiani. Handimona kwainoenda isusu hamuna kutitaurira hatina chatiri kuziva. Kana tachiziva toti uyai tigadzirise moti wazouya sei panapa handizvoba. Ini kana ndatokudaidzai panapa chiregai kutaura zvakawanda ngatigadzirise dambudziko enda kuunzai panapa matowe pano pasina reverse gear motoeda harina reverse gear panapa inoenda kumberi bedzi. Handitika zvese zvamutaura ngatichisiyana nazvo ngatigadzirise dambudziko. Mukwasha ari kurwara handiti ndiye ari kuseri kwe mukwasha ari kurwara ngatigadzirise dambudziko remukwasha. Mukadzi wake ndopi ndiwe saka isusu ngatigotaura zvakawanda baba handimgonoonesa ari panapa ndoda kutaura nawo nyenyu ngatiite diki kuti matitodini mukwasha arwara. Ndambotora kufamba naye inini handiti zvakaramba handiti first ndaenda namukwambo wangu second ndakaenda namukwambo wangu handiti mari dzese ndedzangu mukwambo wangu hana kumbobvisa kana sendi handiti. Asi tiri ipapo baba imbomira imi ayo muchapedzisa muri ipapo pamaifamba nemukwasha wenyu awa muwaziwera wapi awa wakagara pasadi penyu handina baba handina sekuru awa muwaziwera Atinowaziwa. munowaziya makambosangana here kana kujana mungotaurawo senyaya kungoti imi mwana uyu ari kurwara uyu ukama hwenyu wakambomira sei munzwa kuti ava vanoti chii sinzi mamuchiwaziwa. Ako pakutanga pacho patakatanga kubva iwo wataura kuti wakatanga pakurorana kwawo kusvika kechipiri tichienda kuHarare kairi katatu. Ava vanofunga tinogara muvillage mumwe chete tese. Tichienda kuHarare taienda nemukwasha wedu avo vanga wasipo asi urwere waiuziva kuti urwere uripo. Saka waiwo pamakaenda kuHarare kundorapisa mukwasha makatuma here munhu kundotaura kuti tindorapisa mukwasha. Isu hatitumi munhu because iwo urwere iwo ndo waibva muri kutora mwana wewanhu kakuenda naye uku iye ndiye aitora akasvika uko bhandofa but imimi manjika muri kufamba nemwana wewanhu handitika munofanira kunga muri kuziva kuti mwana watiri kufamba naye handiti wabereka waka vari kuziva here ndiye akutorai obva anonzi nemotikari bam kuHarare uko
Anditika imi mune muripo mobva musabva kubvunza kuti ndiani wenyu vamati mukwasha hama dzake dziripi vamati tasiya kunyanga wari kuzviziya here kuti mauya kuno kubva mati aiwa munopabuda here paibuda mumba mavo taiti zvimwe wari kunge wari anditambotaura kuti handina baba mai mutorwa handimazuva zvekutaura kuratidza kuti anga asina kutaura kakananga achibva kumboko zvataurika baba kuti akati handina baba aiwa zvawana baba imimi umwe munhu muri kurapisa chirwere chekuti ari kutenderera musoro handiti uyu murume uyu anga akurwara handiti wedi inotaurwa nemunhu akurwara neari normal zvakasiyana. Number 2 madzinza nemadzinza anosiyana handiti maona zvakadai mwanakomana wenyu pakuroora zvatinoita handiti ini hanzvadzi yangu ikaroorwa musha ikaroorwa uku mwana weuku handizvo here tinochinyana kudai owo rapa dambudziko tobata pamwe chete handiti nyangwe aiti hanzi handina vabereki handiti ava vana vakaroorana ende munogara munzvimbo imwe ndingangoti unogara munozati unogara pakati unogara pakati ndozoti pana sekuru ningi pana mbuya ningi handiti imimi wacho muchakagwinya kana muroora aizviziva kuti kuna sekuru ningi ako nababa mune ningi handiti aifanira kuti baba taitobata baba ningi tabuda taitobatani tabuda mubatanise semhuri mungorwa hondo imwe chete mobuda nechinhu 1 chiri concrete kuti vese vana venyu kumwe nekumwe baba makabuda mari handiti you tried your best handiti but imoside iri kairi handiti havana kupurwa nguva yoti muti associate navo muripadzisa because uyu akati kuna mai mutorwa muregerere ipapo yakosi pfungwa dzikanga dzichidzoka dzichimboita straight handiti mhosva yese inonge ngonzi mandatedzana muri wrong kana kuti wakakosha muri wrong but you have been trying your best saka mamba kuti right tasvika panguva yakadaiwo handiti hatingasiyi mwanasikana achitambudzika handiti mwanakomana achitambudzika ngatione tingawayananisa sei takabatanidza sei zvinhu zvedu vana vedu tese hondo yamusangana nayo ndo hondo yosangana namambo anonzi ari nzvimbo yakati kurwadziwa murita baba neevaexpense amasangana nawo handiti we also feel the impact kwedu zviriko but musaremerwa nerwendo rwamafamba chipedzesai denga rinokuonai pamusoro pamakatanga kubvuma kufamba neuyo mwana auya kumba kwenyu kuti handei ngatimbofambe imimi dai makatanga kumubvunza musati matanga kusimuka dai makati alright ngatimire timboende kumba kwenyu kumba kwavo hamai kuziva here isu hatikwanisi kupinda mumba mevanhu kakota iyari yauya because kana auya wauya kubva kumba kwauwa pamwe wanga wagara dari ravo isu hatikwanisi kuenda kupinda mumba mavo kuti isusu taona mwana auya aine zvakati because abva mumba muno vanhu saka waifana kungouyawo semaisimukira takaita kuti haana kusimuka ega isu takatosimuka taitoendawo tichitoda kutonzwisisa kuti hanza dzedu muda kuti zvigadzirisei mukuita ukosi aya tinokozviziva tinoedza kubvuma pamusoro inini baba wangu ndeava ndobva ndauya nemombe ndirikutengesa mombe munoitenga here mombe yangu mombe ndauya nemombe ndiri mwana weawa inini imimi hamusi kuziva hamunei nekubvunza ndauya ndirikutengesa mombe kwamuri imi munoitenga anotanga tatarisa age kuti mune musha here kana kuti saka imimi makatarisa age kune ava mukaona zvakakodzera sababa hatiti dai munotokumbira ruregerero kunana kuti makakanganisa makakanganisa makapinda mumusha wevanhu uyo munhu eji yacho kana maitarisa eji yaisashanda eji yaisashanda pazviri panhau yechirwere noti nhasi manje zvaakuchinesa nyaya iyoyi yaisatoshanda panyaya yeeji ngatimbozwa pfungwa dzavamwe pari panyaya yeeji ndanda kutobvunza kuti uyu murume uyu akafa kuti afira ikoko muri kuita zvamuri kuita maizoita sei asiwe dzinza rino ndikuona chiri kunetsa baba inini akandichaira foni ndiri kunoku namukadzi wake handiti ndiri kubasa iye ari harare bva andichemera
kuti kuno kumurumba wangu arwara serious. Izvo arwara serious, uyai tionere pamwe. Ine ndafundidzira kwanyagaza wese vari kupi? Wari Harare. Ndakasimuka kuno kwenda Harare namudzimai. Kusvika ndiye yega. Asi kuno kwachona makagara sei kure naNyanyagadza? Muri kure kure? Hapana kureba. Tipeje nepeje. Ndosaka ndiri kudaro baba kuti ngatichirega kutaura zvakawanda. Handiti tingapedza nguva. Izvi zvese hazvisina basa baba. Ndosaka ndakadaidza ini kuti ngatigadzirisei kuti todini mwana ari kudini ari kurwara todini. Inini pangu ndakazama. Handiti ndiri kuya. Pangu ndakazama ishe. Handiti pakaramba. Iwa Kwanyagadza wacho ndiwanarizira. Asi manzwa here zvataurika kuti mese mataifamba kwaingonzi Tezvaranga wauye ngawari apo. Mambonzwa mashoko iwawo. Pambotaurwa neKwanyagadza kuti aiwa ndozvandiri kutaura kuti vari kuti mese mataifamba painzi Tezvara anofanira kunga varipo. Mambanzwawo mashoko iwawo. Nhasi mazvinzwa here. Ngatirege kutsvaga zvakamupfuura baba. Toda kufamba. Taura tini. Ishe ndoda kukumbira kuti gozi nyaya ita sei titenderane kusada kurwisana kuda kuwandirana. Toda kuziva kuti iwe uri ani? Ndi mwana wangu. Ndiranzazi. Madana. Okay. Okay. Ndokumbirawo kuziva kuti pawakaenda kumuprofita wakanzi zvirikukonisa kuti mukwasha wedu arware chii. Izvozvo hazvina kutaurika. Ndikati kupindura ndini toda kufamba. Ndokumbirawo kuti wati wakatiudzirawo vari iwoka. Tonyatsa kunzwisisa kuti tisu tikukonzeresa here kana kuti mwana wedu here kana kuti hanzvadzi yangu here irikukonzeresa kuti mukwasha wedu arware. Totangira ipapo. Uri kunzwa nyaya wateerera nyaya payataurwa. Wateerera iri nyaya payatanga kutaura. Wateerera. Wanzwa pataurwa nababa wako kuti baba wawo anga akatora chikwambo chekuchengeta tete akanga ine gwamukwambo pamuromo. Wainzwa here? Ndotaura newe. Wazvinzwa? Wazvinzwa kazvataura? Okay, ndoda kubvunza kuti iwe upindure kuti baba ava vari kuti baba wavo akatora chikwambo kwamuri ndisekuru. Chikwambo ichocho chiripi? Aiwa iwe usada kukomplicata zvinhu. Pindura zvanhu. Iwe mbonyarara. Ndikutaura neuyo uyo ada kubatsirwa uyo. Handiti unozwa kuti kana tichitonga vanhu panapa hatingotangi kungorovera sechipikiri. Handiti tinofanira kutsanangura kuti munhu adini anzwisise. Kana tizomupa mhosva tozomupa mhosva inozotera judgment inozotera kumashure. Ndosaka ndoti ganimbobika mukomana uyu anyatsi kunzwisisa ndinyatsi kumugadzira pane pfungwa dzake. Wanzwa zvataurwa kunzi sekuru wakatora chikwambo. Ndiri kubvunza iwewe kuti chikwambo ichocho chiripi? Handizivi, ndopadonza ndosandabvunza ishi. Ndosaka ndati baba ava ndakavadaidza. Handitika kuti baba huyai. Handitika unoziva kuti inini ndikatora mukadzi tikandogara uko tinogona kubata zvatinobata inini nemukadzi wangu. Zvisina kubatwa nababa wangu. Zvisina kubatwa namai wangu. Zvinoitika handiti baba? Handitika asi kana inini ndorwara munhu anondimirira ndiani? Anondimirira ndiani? Kana ndorwara. Good. Saka nhasi uyo neuyu vakarorana. Handitika waroorana wava mukadzi nemurume. Vanogona kunga vane twavakabata. Handitika tusinobatwa nemi. Asi tikasvika pang'anga zvikanzi mukadzi akarumba uyu. Handitika hazvinorumbwa nababa. Mukadzi akarumba uyu. Baba munofanira kuziva kuti mwanangu wakazonga wakutsvaga zvese izvi wakanga uri kudei. Uyo achibvunzwa nababa wako kuti uyo wakanga wakutsvaga hazvinei nemi Tezvara. Hazvinei naambuya. Wakazobata zvavo waroorana. Handitika ndosaka muprofita kana n'anga iri kuti baba anga aripo azive zvakabatwa nemwana wake. Nyagadza achiziva zvakabatwa nemwana wake, imimi Madara muchiziva zvakabatwa nemwana wenyu. Nokuti wakabata zvinhu zvawari wangani? Hazvinei nemiba imimi. Asi munofanira kuziva zvakabata mwana wenyu. Ndo pane nyaya. Ndo pane nyaya. Ndosaka murunzi baba munofanira kunga muripo. Nekuti mwana wenyu kana ane zvaakabata akabata nemurume wake. Ima musi makabata. Ndo zvakuda kutsanangurwa kumwana wenyu. Vana Nyagadza ndezvimwe chete. Wada kutsanangura kuti imi muzive kuti mukwasha nyane zvakadini zvaakabata nemwana wenyu. Vanogona kurara vasipo mangwana wazvonetsa kuwazukuru wenyu imimi. Unofanira kuziva kuti baba wacho anga akadai, mai wacho anga akadai. Hakusi kuti ndizvo, but ndoda kukupai muenzaniso kuti munzwisise pari kunzi munofanira kunga muripo. Hakusi kuti muri kupumwa kunzi makaromba.
Wanhu wakanga ine chechi yawavo yawainamata. Munoziva here kuti chechi yakatangwa sei? Saka muri kurambei? Inga zviri pachena wani. Inde munozwa kuti chechi yawakatanga sei? Muri kuona ishira chikundivhiringa wotanga kuuya kuno kunokundisuma. Taakutofamba baba. Izvozvo chisiyana inazvo. Izvozvo chisiyana inazvo. Izvozvo ngatichisiyane nazvo. Tasiyana nazvo. Zvaisheka. Ini ndakumira kwana Nyagadza. Ine pangu ndakageza maoko ndakakukuta. Ndoda kunzwa kwana Nyagadza wacho kuti wari papi. Ndosaka mauya pano. Ndosaka muna dzora chindumbo dzosera kwamuri. Maita zvakanaka mauya baba. Wana warwara. Anditika wabereki muripo. Muramba makadai maoko edu. Anditi hamuna kupumwa. Ndoda kuti munzwisise baba. Musagumbuka kana kuita sei hamuna kupumwa. Asi ndakuudzai zviri kudiwa kuti pamwe mwana wenyu nemurume wane zvakabata. Zvisinei nemiba imimi. Asi munofanira kuziva zvakabatwa newana wenyu. Mwana uyo mukomana akanga arora mwana wenyu atowe mwana wenyu. Atowe mwana wenyu. Anditika uyo arorwa atowe mwana weKwanyagadza. Noti akafa gore rake riri kuenda kwani? Kwanyagadza. Hatichadzokiba kumba kwenyu. Anditika saka ndosaka mauya pano nhasi. Anditika kuti ndoda kuti mupinde mumba umu muna chiremba. Anditika munzwe kuti chiri kurwadza mukwasha wenyu chii. Mabuda imomo monda update kuti mukwasha wedu arunzi akaromba uyu. Arunzi akaromba kwaMagadu. Kuri kunzi kudiwa zvakati kuti tidzose mishonga yemukwasha wedu aite zvakadini zvakanaka. Tochifunzana manje kuti zvinhu zvinoonekwa sei, dziripo here mombe, dziripo here mbudzi, zvondobhadhara mukwasha wenyu ita zvakadini zvakanaka. Kana mukwasha aita zvakanaka, muine kutsutsumwa kwamuina kune mukwasha wenyu right mupfungwa. Ndipo panochidaidza mukwasha iwe honaka wakazodai pandiripe. Haarambiba nekuti anenge apora. Zvazvenyu izvo nechi nemwana wenyu. Murikuzisa baba. Nhasi atingakwanisi kurwera pachipikiri pamwana unoti ari kurwara. Hana chaari kuziva. Imi hamuna kupumwa. But manzi huyai munzwe wana kana even uyo ari kutaura ke kuti ndiri hanzvadze ndiye baba akauya mukarara musipa nditi chimbo munopa uyu. Saka anozotakura sei mutoro wacho kana asiri kuziva kwaari kuenda? Anozotakura sei? Mukarara musipa chimbo dzinopiwani. Mukomana mukuru. Munopa mukomana mukuru handiti. Saka mutando uyo anozotakura sei kana asingazoti kunogogodera kune masvosve? Anotakura sei? Aiwa pesa pange ndinawo. Hamusi kupumwa baba. Ngatikobatsirane tidayo. Ndikobatsirane badiki pane pandamboona pane paboti tsebhumbija nachangamira. Taura pana uye sei tataura kubva kutapa uko. Iri kuda wabereki. Uko kwakarohwa na mukwambo natesha. Kuti ioneke pairi kupudura ndipo kuti shioneke shingotaurika. Ita tiri kuona kuti mukapinda mumba umu muri metse potaurwa zvinotaurwa ipomo mapabva imomo ndimi muchauya naro pamukuru kuno kuti rabuda umu ngerakati. Rimwe racho rinobva raita kana kugumanisa musoro kumwe kunobva kwapera kati nechimwe chati kunanga kubva kuonekwa kuti zvakati ndio pandati ndimboti tsefu. Ichindazwa baba wati zvanzi at first kungobva kwaukururwa ukaitwa atete wakabva kwangobanya chiriwa kuti wanga uchangobva kuroorana handiti mapanzvisa ndibva kwako. Tinoreva here kuti wanga watombofamba chechi yanga isati yapo chechi yauya yatatora nezvayo yanga isati yakwana. Mubvunzo wangu unofanira zongo kutangira pakati yeuza kupamba mabvunzo rakasongoita pakutanga pendo. Bvunza ndikupindura hanzi yako ndatonayo. Handiti. Zvanzi pakangoroora hanzvadzi yedu ndo pakangoti baba iwo. Zvichiriwa kuti zviri kubva kumba kwedu ndizvo. Handizvo. Hapana kambotaura zviri kubva kumba kwenyu. Iyo ndio mafungira kune mataurirwa zvaita. But ndoda kupindura. Kana wapedza ndikupindura handizvo. Ini semutongi ndoti handizvo. Wozi ndozvataura baba. Wataura asi handizvo. Ameni kanoda kuti ndikupindura. Iwewe ukanga uri kunzwa pari kunzi pane nyaya dzakadai dzekuti murume nemukadzi kunzi iwe unofanira kunga uripo. Handitika unofungeiwo. Unofungeiwo iwewe. Ndio zvandoda kuti uzive, pindai mumba.
tozvandoda kuti uzive pindai umba tozotaura kana mabuda umba. Aiwa haakutaura here mahara pindai umba. Aiwa baba ngatipindai pai ngatipindai umba ngatipindai umba